Pambe dara mambo Mutasa. Ese vitande vitukwadi. Sunze vitanye kalifabata ni mwisho. Maria batsiwa. Mutenda pamusoro ichangamire mambo Mutasa. Ndinouya pamberi pedare pandiniro renzi story. Ndinouya pamberi pedare ndichiuya kumangara anonzi Namatai House. Dambudziko randakaita kuti timangarane naNamatai harina kutangira kuno, rakatangira kumusha. Takaenda kugara madara akati wandei kwamambo kwaSabhuku Muriri kusvika tisvitsane kuno. Takatangira kwamambo kwaSabhuku Muriri kusvika kwaSabhuku uyu Chikomba kusvika tizosvike kuno. Kunyaya iripo ndeyekuti inini ndinogara kubocha, ndine hanzva dzangu dzinogara kunogara Namatai. Namatai anouya kumba kwedu achiunza dambudziko raakaunza nderekuti izvo ndakadaidzwa kumba chinzi kwaita munhu abudirwa iri hanzvadzi yangu. Ndichienda kunzwa dambudziko rangu riya ndichiti zvabva nepi zvanhu zvabva nekuna Namatai. Chii chikonzero? Namatai unotuma baba vake achikoroniza mai vangu kuvati tinokumbirawo pasipoti yaNyamufi, munin'ina wangu anonzi Brighton akaurayiwa akafira kuSouth Africa. Achikoroniza mai achiti ndinokumbirawo pasipoti yemwanakomana wenyu iyaye, ndoda pasipoti iyo kuti mutumirwe mari yechema. Mai havana kuziva, vakamhanya semunhuwo anogara paruzevha, akabatsira akamhanya kutora pasipoti iya akapa Namatai, akapa baba vaNamatai. Baba Namatai vakazama by all means kuda kuti vatore picture kubva papasipoti iyo kuti vatumire mwana wavo Namatai kuJoni. Vakaita zvinosvika 7 times picture ikaramba kudini kupinda pafoni pavo. Asi mumwewo mudzimai anga akagara panext, anga asine hake nenyaya yababa vaNamatai, akatora foto riya akabva sekuru zvemuri kutadza, foni yenyu iri kutadza asi yangu yadini yatora. Vakabva vatoita zvavaita vasenderana foto riya. Foto rakabva raenda kuna Namatai. Raenda kuna Namatai foto isitanga tisina dambudziko kumba. Kwakabva kwauya dambudziko kubva kungoti raenda sanhasi, mangwana acho kwakabva kwaita dambudziko rekuti hanzvadzi yangu yakaroorwa inowawo ine imba yayo yakabva yabudirwa, ichitaura maererano nezvematorerwo akanga aitwa pasipoti aya, zvakanga zvisingazivi mai, zvanga zvisingaziviwo isusu tese tichitsanangurirwawo semhuri. Takatorana tikaenda zvakare paSabhuku kuti tonobatsirika. Baba vaNamatai havana kukwanisa kutenda kuti tiende tese paSabhuku, vakandirambira. Tikatorana tikaenda kumba kwedu tikataudzana pamba pedu, vakaramba zvakare kuuya kuti tizosvike kwamambo kuzosvika titumirwe kuya kuno. Dambudziko rakabva kuna Namatai. Dambudziko rangu nderekuti kune munhu anobudirwa ari kumba kwangu, asi rakatorerwa pasipoti ichibva kuna Namatai achiti izvo ada kupa mai vangu mari yechema. Inini ndinonzoona Namatai mushana. Nyakutanga payakatangira Brighton, munin'ina wake ndakamutora kuenda naye kuSouth Africa muna 2007. Ndichishanda naye ndaitomutora semunin'ina wangu, sehama yangu. Saka dambudziko rakazoitika 2024 so muna April, handichazange madate. Brighton akasvika pakuti pakurwara, akarwara Brighton. Arwara ndine ndandiripo next of kin yake, ndine ndiri muwakizani wake, ndiye ndiri shamwari yake. Saka tanga takuda kuti tiende naye kumusha kuno arwara. Saka pakurwara pake takatengesa nhumbi dzake dzisina pasina mari. Kusvika Brighton aita serious, tikati ngatiende naBrighton kumusha. Asi mari akati taza kuti tisvike naye kuno kumusha Brighton, ndakabva taenda naye tiri kubhazi kuJoburg. Brighton akaita serious, tiri kubhazi vikanzi munhu munaye uno kuti aende naye kumusha nhasi hazvikwanisiki ba, ngati kuenda naye hospital. Saka tasvika naye hospital kuJoburg, Brighton akabva atisiya tichingosvika paGoodwill hospital. Tobva tagadzira paperwork yese kuti tiende naBrighton kuno kumusha. Shuwa takagadzira tikauya naye. Ndiri kugore rapera muna 2025 ndakabva ndafoniwa nawo nehospital vachiti ndiwe wangu ari next of kin yaBrighton, ndikuda mari yehospital fee yaBrighton Muriri since akafira kuhospital.
chokwadi ine property yaidzi iwewe uyu akazofira kumba kwako chokwadi iri nyaya yekuti iwewe odi mukomana uyu mari kungonzwani wanga watadza uchizi iwewe uyu akazoti ndakugara kumba kwako bhozi wanga watadza kubhadhara mari yake ichokwadi here izvi hachisi chokwadi chokuti masoko ndakangonzwawo nevanhu ngandisiri kunogumini ngandiri kuSouth kuBrighton pakarwara ndambotsanangura akaita serious anga asina nhumbi dzanganadzo kana utoriyo namatai wacho ndizvo zvinzii saka nyaya yekuda namatai ndekuti pane ishu yemotikari chokwadi motikari yemusi yakaenda motikari pakaitengesa maitengesa mukadii mari ndakatumira vabereki vashingana vaBrighton vari panaka nevaBrighton ndakapa mari yaarida wakamupa mari ndakamupa 95,000 rands 95,000 aripiwa makapa mari sumukai mai akapiwa mari ngasuka uyaya because unoona namatai mira yenyi baba vanhu vakauya panapa last time padare panapa vanhu vakaramba kuti hakuna mari yakauya mari yakataurwa nezvayaika ri 4,500 not 95,000 ndokumbira ngopindure baba mari andakatumira ngari maranzi maybe nguchinja kwakazoitwa maranzi kuenda kuma yakazi 4,500 ini ndakatumira 95,000 rands saka mbuya makaiwana here 95,000 makaona chii 45,000 4,500 US ivi US makapiwa nani matora bengi kubengi mawapachii ataure zvinzika mari yenyu yakasvikira kubengi here ndokumbira kutaura isha vangu takagara dare pakafa mukomana Brighton nenyaya yemotikari vakatano chienda kuSouth because motikari yanga iri pamusha pemunhu vakafa Brighton vakangondiramira motikari sindikandiri shamwari yaBrighton vakangoti chibva kugara nemotikari apa isusu tanga tane dambudziko rekugadzira mutumbi kuti tuve nawo kumusha saka vangondiramira motikari ndakagara nawo kumusha kunoku tiri kwamuriro tiri mhuka ndikatano kune motikari yaBrighton iri kuSouth Africa ndikumbira tiende tese toona kuti toita senenyaya motikari vakatano namatai iwe ndiwe munhu akatotanga basa kubva pakutanga kusvika pakupedzisira saka tiri kukumbira uende kunotengesa motikari kuti tumire mari zvekupi kuno kuZimbabwe vakatondipa maakaunti nhamba wakandipa imunhu handimuzi kuti munhu wacho ndiani asi ndakatotumira maakaunti nhamba yavakanditumira ivo vanga ri kumusha kunoku ndikatumira mari ya 95,000 saka makatumira 95,000 ndiye here wemaitaitsvaga dzvombo zvino munina wake ndiye aitsvaga dzvombo svipa ichizi zvese zvazviri kuitwa zvete sei wavhare nyaya ari kubuda bozi nyaya iripo ndekuti nhasi namatai kuuya kwawaita zvinhu zvakawanda zvava zvachinja mastatements yavangota sei mastatements aitaurwa panapa nasavhadi nasavhachi sei mastatements akuchinja allright mirani pane munhu aruzi ari kubudira pane munhu hazi ari kubudira ende ari kubudira kutaura nenyaya kuti iwe Brighton ndiwe unoziva nezvekufa kwemunhu ari kuti inini inini ndinanamatai akauya shuwa nemutumbi kawo auya nemutumbi kawo aiwa mutumbi mataenda kuchiko tachengeta mutumbi matabva doko matachipinda mumba matachikurukura nyaya moto nyaya yefiriji netv ana muti namatai
iwewe senyu wakazotengesa fiji yeTV kuwana wacho nhaka wada kuwana chii akati sorry ini mhari ndakakanganisa ndakatengesa izvo inodini ndinobvisa mari inenge yashota pakuti mutumbi ubve jubhe uye kuno kazirori saka ndakazovabvunza kuti matengeserei manje nei ndakamutaurira kuti mari ndinoda kuti ndinomutumira maundi inonga yashondeko akwauya akazi ndine ndinoda moti ndati namatai motika yemunhu satengesera ndewe chitora tida kukupa munhu kana kuti ndikupe 200 years woende koti izvati $50 pamwedzi wega wega panorerwa moti kazi mukandipa 200 motika yemunhu inozodini inobiwa ndati ichibiwa seizvi handiti takupa rendi pawakwachengetesa handi panenge pakakiwa inobiwa sei kazi inobiwa ndati atabva ipapo kazi hanzvadzi dzana Brighton iwe chiti pachi motika yedu utisarendere kubiwa kwedu kusabiwa tochitora kana tinokwidza mugonyeti kana patinotsvagawo pekuchengetesa jubhe ikoko tozotora moti tozotsvaga zvekuita nemotika yedu akati zvese handidi pamba pangu handichadi munhu saka ini makatiwa mari pamakati zvisatengeswe makazoitorerwa mari takambotora baba sezvo yandayo makati imi muruti makati zvinhu zvisatengeswa asi zvinhu zvacho zvatengeswa mari yacho makapiwa kumatora akaita by force baba wangu uyo ari pano handipodi kusvisa akaita zveby force inzuti inhaka yewani ishenda kumurambo pindura wangu nyaya yerutaura mhaya wari kunyeva zvese zvarutaura takagara dare nawo vanomukoma rori varipo takagara dare kuzondipa go ahead kuti ndotengesa motikari kuSouth Africa hapana pandaizoita chinhu changu ndega usina kutaura navo ndakati hande kuSouth Africa vakati aiwa sisi mari kuti ende kuSouth Africa hatinapo iwe sinzi ndori kuSouth Africa chienda kuSouth Africa utengese motikari account number munaizokosei account number nansina munhu andaiziyapo pahama dzavo vakatondipa ndiwo account number kuti account number imwe dambudziko ranga rakaitika pakabudirwa mudzimu wakatora mapasipoti aBrighton wakaika wakanda pamba pangu nhandisiri kweine akati kwanzi Ngozi toda kuti Ngozi isangane newe yaBrighton pazvipi Ngozi nini handiri kuSouth Africa pamusoro ichangamire pachakadaro pasati pakanganika panyaya dzekuendesa passport ndini ndakanga ndatowa ndini Lawrence panhau dzaakutaura dzekuendesa passport dzese kuti mudzimu uendese passport pamba pake wakanga wakufamba neni hapana umwe wevillage anhu aingomira kusaidi mudzimu waitongotora inini uchienda nenini kuti mukoma chinouya chinofanira kuona iwewe uya panapa passport pendiri kutsvetera nepanapa ndopendichauya kuzopedza nyaya dzahani dzangu passport itsvetwa takawatumira mukomana Matai kuti uyai kupi uyai kuno titaurirane tiri kwamambo takaenda kwamambo tiri kwamambo mukomana Matai vakadaidzwa pamambo paya vakamira pamberi pedare vakabvunzwa mudzimu ukabuda wakati wakasara nezvinhu zvangu wakasara nemari yangu varamba mudzimu obva wabuda wabva wakutaura wakati kana uchida titaure tese nechekujoni kuitira kuti vamwe vanyatsonzwana tinzwanane tega havana kukwanisa kuya padhuze mukomana Matai vakabuda mukati medare vakatorwa nevamwe varume 8 vaakakumbirwa namambo Chikomba vakatorwa vakaenda away naishe Chikomba vakaenda away kubva padare vachiti vaende kotaura chokwadi pamaererano nemari yemufi yavakasara naye vakauya mukomana Matai vakamira pamberi pedare vakadaidzira vega vachiti izvo ini ndakazosara ne10,000 rands asi pesa pavanga vari kuramba vachiti havana chinyi mari mambo Chikomba akati ona shama ishe Chikomba akati uri kuti westira chinyi nguva iwe uri murume mukuru munhu wakura plus wakatora munhu uchienda naye kujoni uchiziva kuti uchazongochi waifanira kunge wakangotaurawo chokwadi chinobuda pai kuitira kuti ari kubudirwa asanyanye kushatirwa chii chaita kuti uzosvike pakuzotaura wega kuti ndaane 10,000 izvo mambo akati ishe Chikomba akati zviri pano ndezvekuti inini sedare ndaona hangu tune mhosva ndokututsirawo imwe 10 nokuti handisi kuziva kuti iwewe mari yawakasara yanyamufi imari mudzimu paakanzi uya titaure uye akabva aenda kwaakaenda haana kukwanisa kuya kutaura kusvika patakazonzi tiuya nemari yacho kuri musi wakanga tataurwa due date haana kuuya kusvika patakazonzi tiuye tisangane zvakare kuno haana kuya kuzoonekwa zuva ranhasi ndokuuya kwawo pane zvese zvaautaura zvekuda kupa kuti mhai akazoti akatokoroniza mhai tistoripoba isusu indogara kwakubocha akatoakoroniza ndikadaidzirwa ini kuti uya mudzo namata izvaari kutaura ende for sure ndibva ndasvikira saizvozvo
kana kwashe chikomba kwakatonyorwa nyaya dzemari iyo yaakabvuma pakari pedare achiti mari yanyamufi ndasarirwa ne10,000 rands. Uyu namatai nhasi unoti apanapa kushaya kuti zvakamira chikomba takakurukura nyaya mai vakomana vatatu hatina kubvira kuti anzwanana kubva pakasheka Brighton vachindipfuma kuti ndakauraya Brighton iya kuda motikari ndo pakatanga nyaya saka dare rakabva rati aiwa iwe kuti vakomana vakanditora vakati bvuma mhosva kuti zvireruke maybe mai vanogona kuita zvakanaka vanogona kureruka ndo saka vakati tadzoka padare paipa ndikati no ngandibvume mhosva kuti varerukirwe asi inini kutaura chokwadi pamberi paMwari chapcha pamberi pedare handina mari yaBrighton ndakasara nayo midziyo TV ari kutaura mayawa nefridge takatozvitengesa iye Brighton asharutorwara mukadzi wacho waBrighton anongati panapa takatotengesa midziyo yake kuti Brighton ayo kuno kumusha anga sina mari Brighton iwo mai waBrighton wacho wakatotumira mari kutumira mwana wacho achitorwara kuSouth Africa uyapa swidira apa mambo pamusoro mambo nevaprofesora inini ndikukumbirwa wangu zita kundiwana zita ndinodini nyama zavo nolini nyama zavo ndikukumbirwa wangu kuzadzisa pataurwa kwamambo chikomba kwaishe chikomba ndini ndakanga ndiripo ndichiperekedzwawo mukwashi panhau yasavirawo Brighton ndisi takawaperekedza anofunga paunesoranda nao ndindiripo so nhau yakaitika ndeyekuti mukwasha wachibvunzwa anowana mata echikomba wakabvunzwa kunzi motikari yakatengeswa mari motikari irunzi yakatengeswa 95,000 rands asi pa 95,000 rands ndopa wakabvunzwa kunzi Brighton ari kunzi makasara nemari yake yamakasara nayo saka mimurunzi muri kukwereta Brighton iwo wakati izvoni inini mari yandiri kumukwereta hapana because ndaikumbira kuti muite macalculations pa 95,000 mbuya muriri mai waBrighton wakatumirwa 4,500 US mukaiconvert according nerate yemukuru ichakupai 90, if I'm not mistaken it's 90,000 rands and it, if I'm not mistaken so pamari yavari kutaura iwo if I still remember ndakanga ndiri kuSA munhu kana achinge afira pamusha pewanhu muchirenda pane kwaunozoti kugezi pamusha I still remember I was the one akabikira vanhu vakauya unogeza pamusha vanhu vandakanga ndinawo vamwe vacho havapo panapa ndini nekutobikira vanhu vakauya unogeza pamusha papa panotengwa mbudzi kuSouth Africa if I'm not mistaken iti zvekuma 600-800 rands pakatengwa chikafu pakatengwa panobikwa doro rinonzi mukomboti rechiwana zvese izvo mukwasha havana kuzvitsanangura ndakavaudza kuti ngavazvitsanangure kuna ishe chikomba kuti calculate my expenses ese iwayo kuitira kuti wazoona mari yakasara pamari after musha wagezwa pane zvakaita sei zvakaitika ipapapa ina hangu ndisingati ndinomira kuti hawana mari yavakasara nayo kana kuti yakapera asi ndichikumbira kuti musati maenderera mberi nedai mumboitawo maexpenses ese iwayayo ezvinhu zvakazoita sei zvakazoitwa panhau yataurwa tichisvika padare susu takasvikawo nekwamuriri wachiita honde yekuti namatai akaisa maoko pakuuraya Brighton akabuda achitaura ndaiwepo ndaive nevamwe wacho takanga tinawo panapa akabvunzwa nemuromo wake akabudiwa zvikanzi namatai akakuuraya here akadeura ropeni akati no namatai anaundiuraya asi namatai chandiri kukumbira kuti adzosere motikari yangu ndisahwira ndakamuudza kuti motikari yangu usazotengeseba motikari yangu ndiyo endafira mukwasha vanoti kunoku wakasvika wakataura kuti wakomana kumba motikari iriko asi motikari painogara motikari muSouth Africa motikari dzinobiwa chero yako munhu inokwanisa kubiwa kana chinyemba pane wakamboendawo wanokwanisa kupupura kulocation kwavanogara vagara umasebabsiba kulocation motikari unokwanisa kuti enda karenda ndiri kubhadhara rent but inobiwa motikari panosvika mbavha dzinogona kusvika newaye dzikatora motikari yemunhu ikaendi of which vanhu havachazvinzwisisi wakazama kuexplainera zvesezvo but wakatadza kuita sei kuzvinzwisisa wakati noonaka wabata basa kubva kwesoko so tiri kukumbira kuti wakamukumbira tiri kukumbira kuti utengese motikari watengesa motikari wotitumira mari muri kuona
so ipapo ndofunga ndo pasinonyatsonzwisika ndo paunofanira kuti waitira nemacalculations because pawakabvunzwa uyu akataura kuti inini ropa rangu mumaoko make hamudini hamuna but nawe iripo chete ndikumbira kuti sawira udzoserwe mari. Wadzoserwa mari dzokesa kune munhu wakatengesera motikari yangu idzoke. Ava wakamboti no wanamai vacho vakati motikari hatichadiye kare because yashanda. Mufi akadzokeredza akati ndiri kuda that same car yandakatenga, handisi kuda motikari nyowani asi ndiri kuda kuti sawira piwa mari yangu udzosere kune munhu wawakatengesera motikari yangu iyoyoyo idzokere iyoyo yandakasiya ndatenga ndisati ndafa. Mota ichimboripo motikari ngatokwanisa kubvunza iweshe. Motikari sindakaitengesa muna December ndakanda kudare kwaishe chikomba ndakataura nayo wakati no mari kusanganisa mari kuti aunze watumende kuSouth Africa motikari iwe kuna kuZimbabwe muna musi wa10 January kwaishe chikomba handina kukwanisa kusvika ndandiri kubasa ndo pawakaenda kwaishe chikomba baba vangu vanga aripo zvikanzi kona mati ari zvikanzi mati anokwanisa kuuya zvikanzi mari munayo here 4500 yacho makapiwa mota nyidini ndo zvakapangana musi muna December kuti motikari chatumira mari kuti kuSouth Africa mota ibva yaona kuZimbabwe zvakanga takapangana izvozvo asi vesa zvino hapana zvakabudira kuitika. Mari yacho yekudzosa yakanga yambouya iripo ndingatobvunzwa iwona Indra makatora mari iripo iri mari mari iripo hungu iripo saka takamuti iwe uya nemoti tionesane iripo kwauyu ndofanira kuti imimi handizikaaitaizvitawa nemufi mufanira kudzoserai munhu mari yake aunze motikari yake imi mudzoserei mari. takatoenda kwamambo chikomba ndobva tatoti mari yavo iripo. Baba vacho vakatonzi tikupai motambira iri mari yani iye mukororo wenyu kuti adzose mota. Baba vacho vakamira vari vaviri itoripo mari yacho. Ishe ndikumbira kupindurawo wakaramba kuti vanditambidze mari vana ivapanapa vakati kwanzi tine hama dzedu dziri kuSouth Africa saka iwewe ukangosvika kuSouth Africa tichatumira hama dzedu ikoko ndo dzinotasangana iwewe nawo mupanana mari mutora motikari vanobva vatora motikari ini handikwanisi kuya nemotikari kuno kuZimbabwe ishe wangu mambo chikomba because sorry handikwanisi kuuya nemotikari kuno kuZimbabwe zvinodhura inoda dhiziri motikari inoda timatolgate handina mari yacho kasi kuti ukandipa mari ndogona kuya nemotikari. Motikari yakatengeswa baba Ford Range club kid Ford Range imi munhu wacho wamakatengesera ayuina agreement yekuti akakupai mari mukapa mari yake anokupai motikari iwe last year tanga tiri tichibvumirana naye asi pane zvine munhu ari kuroona unga pane mhosva nokuti vanonga vari kukandirana matemo awa nevane vakatenga motikari wacho kuti ari kutoti saka imimi kana pane mhosva yakadai so ngei muda kuti mutore motikari back saka hatisi kumagood agreements nawo nasvo inini panondinetsa ndati kana kusokwanisa kubiri hama dzacho dziawa sei hama yawo iri kubudirwa iri kuti iwewe uye nemotikari instead yekuti hama dzawo dziriko dzacho dziuye nemotikari iwewe zvaurungoita hama dzawo dzokuSouth Africa dziri unodziziva handizizivi ngawakupika mazita evanhu vacho kuSouth Africa hama dzawo dziri vanofonerana ndaikumbira vafonerana navo voziva kwandiri nini kana nokuti isusu navo nevanhu vari panapa hatibvumi hatitaurana zvakanaka hatina ukama hwakanaka kubva pakafa mwana wavo ndakaita basa rekufambira mutumbi mwana wavo ani munozviona naurikutaura namukomana matai chinja zvotoye kunyika munyaradzi muriri zhinji yazvo ndeyekunyika musi waafonera namatai achifonera mama kuti mwana yekuroko aserious akataura kuti izvizvi tiri kugadzirisa kuti tikwanise kuita sei kumisa pabhazi mangwani auye mangwani acho ndopawakafona kuti no mwana uyu ngataperekedzana kubhazi azofira munzira saka taakutoita sei takutenesa motika kuti tidzoke kupi kumochari
nguwa iyoyo namatai vanga pasina anga ni mukadzi wacho akataura achiti murume wangu pandakapara tiri motika akagumisa kutaura murume kuti namatai ane mari yangu. Wadzoka waenda pamochari namatai akanga apo wobva waisa mutumbi mumochari wobva wadzoka kumba ava imba wakanga wavharisi wobva uchemba pana namatai. Namatai anosvika kuti right ndipe matsamba emotokari kumukadzi waBrighton. Namatai apiwa matsamba emotokari anochifonera mhai kuti kunoku mari haisi kukwana yekuti sei tikwanisa kutaura mutumbi uye kumusha. Mai anotaura kuti saka wafunga sei pandafunga nditengese midziyo yaBrighton iri kunoku. Kwanzi no mari kana yashota iyoyo painoshotera ipapo ndikwanisa kututsira usatengese midziyo. Kwanzi zvakanaka. Mazuva mangani akazopa mukadzi waBrighton mari yaiti ndeyechema. Amupa mari yechema akatengesa midziyo yaBrighton. Wauya kumba nemufi takagara tapedza kuchengeta mufi mangwana acho takagara dare semhuri nanamatai aripo. Tobva tapa masuggestion semhuri kuti toita senyaya motika yemufi. Namatai anoda kuti mufi uyu akasiya anditi motika iyi inofanira kusvika kumusha ionekwe nemhuri yangu. Saka motika iriko. Kwanzi saka pairipo yakagara sei? Kwanzi pairipo parikubhadhara $50 pamwedzi. Saka tienda sei chaya tikupe mari yemwedzi mingani kwaenda 4 kuti paunenge tichibhadhara mari iyoyo tichifunda kuti toita senyaya yemotokari. Kana tafunga kuti tiitengese motikari tozofunga nyaya kuti toitengesa. Zvinoita here kuti titsvake munhu kuti titengese motokari. Kwanzi no nyaya yemotokari yamotokari zvinoita kuti zvitengeswe asi motokari haisi banana kana kuti domasi zvokuti ukaisa pamusika mazuva mairi matatu zvinenge zvatengeseka. Munhu agona kuita gore abva kuno achida sei achitengesa motikari isingatendi. Saka anenge achidya plus pekugara. Saka izvozvo hazvikwanisiki. Tikati alright saka zvinoita here kuti titore hama dziri kokoko ukwanise kutengesa nadzo motikari kuti urege kutengesa uri umwe chete uri one kuitira kuti parege kuzowa nemunhu mangwana. Akata izvozvo zvinoita. Alright. Namatai akabva aenda. Chifumidzwa pamwe chese kuda kwemwedzi achitaura nyaya kuti mari yemotikari yezvito yakudikana. Mwedzi usati wapera kusama masoro matatu. Namatai anofonera mhai achiti mhai motokari yaBrighton ndatengesa. Wazotengesa sei motokari iwe watengesa nana zatengesa ndega ndakuti motokari inozondinetsa. Alright. Saka mari yacho imari iripo kwanzi 4.5. Mhai chibva atifonera. Tikati kwanzi mhai sandichata ndoita sei? Tikati no muchaida kudini? Apa china zvekuita tambirai mari. Tatambira mari yatambira namai yagara. Gore rapera muna October ndipo namatai akatuma baba wake kuti aite sei anopiwe passport pamba. Auya achipiwa passport ataura kune mari yechema ida kuuya kubva kuSouth Africa. Saka achipiwe passport. Passport yatova mafuku yatova foto yatumira kuSouth Africa. Ndopatanga budiwa hanzvadzi yedu. Yabuda toibvunzisisa iwe uri yani uri kuita nezvei? Akati no ini ndini Brighton. Nguva yese ndakagara yamainzwa takanyarara kunoku. Ndakanga ndiri kuchengeta pfuma yangu iri kuSouth Africa motokari yangu. Saka motokari yangu yatengeswa pamapurisa passport apo. Ndopeta kuti chindidzingo motokari mangu ndadzingo motokari mangu ndosanda akuya kuno chindipai passport yangu ndise ndine zvandira kuita nayo tikabva tabudisa passport yatamupa chibva vaperekedzwa wasopana matai vasiya passport mangwana acho baba wake akasvika achibva akadzoka paumba achiti no ndatafunga kuti muye mutore passport tozotaurira passport matora no isusu passport yase takasiya akasiya passport mufi akutaura kuti kune mari yake nemotokari zvinani zvine mwana wenyu ndosaka passport akasiya adzawa saka mimi ndise ndifonere mwana wangu ndizwe kuti ari kuti kudii. Mangwana pakazouya Savira wako next to yakasvika paumba ati tawene audio ya namatai yaari kutaura. Namatai atoti no kana mati mimi mune zvamuda kutaura. Asi kuti andikwanisi kuyeko ndichita sondo namasondo mairi. Zvandokwanisa kuita ngezvekuti imi motsvaga dare ramuchapinda. Dare rero ndokwanisa kundipa tsamba yekuti ndiuye uko ndiziva kuti ndiri kuuya musi wakati ndiri kupinda dare rakati. Zvakanaka. Tibva tamira nyaya yedu pachanga nechikomba. Mai chikomba. Tasvika nedare rechikomba namatai akauyawo. Auya akabvunziswa namatai iwe nyaya yawaitaura nezvaye kuti passport wakatoa foto kuti utumire kujoni uzomutse mari. Namatai atikuita asi zvandakaita. Ini ndine mari dzaidzibhadwa kupi kuclinic. Kati mufi akataura kuti mufi pamakauya naye mataura kuti mufi afira panzira muri kumbereza kuti aende tatanga futi but handipota tatavhunza ndandabvunzwa kuti kutanga motikari iripo here ndikati kana mota iripo mari iripo here mukati mari iripo handiti ndinozoda kuidaro tisa kana mota iripo mari iripo handiti ngatidzoke ngatiite zvinhu zvokuti mota ite sei
kana mari iripo ishe togona kutaura naye tichibhuyirana tikanzwanana ari mozambique asi mari iro iyo handaikumbira kuti isangane baba 95,000 ndiyo yandakatumira saka inini pamari iyo yeyo motokarepesa 100,000 5,000 ndakaita maexpenses atakaita pane maajena kuti basa rakutengesa motikari hazvina nebasa iyoyo tadai 95,000 chatuda chii imotikari 95,000 ichokwadi nechii nemotikari asi nechandikumbira kana motikari yadzoka iri kuSouth Africa iri kuenda mumaoko ani kuSouth Africa pakanga paichine kusatanga tisati tanzwanana nokuti communication yaiitika ndeyekuti kugara kwatakaita isusu nekuti inini ndine mhuri iyi yakafa yaBrighton handitika ava vanamuriri vari kugara uku hatina kumbogara tese pasi kana mukomana matai kuti vazivewo hama dzedu dziri kujoni vaingoramba vangorekoda asi inini zvokuziva hama zvese kuti tizogare tese mukadzi wemufi aripo kana mukadzi wemufi aripo handingajoni anoiziva igara joni kuchakashanda chii kuti motikari yemurume wake kanadzoka yomuiswa mumoko wemukadzi wake dzimba vanga vakavharisa aiwa saka kana dzimba dzakavharwa kana dzimba dzakavharwa saka yaresponsibility yaani kuvhurisa ndopandatutaura pahama apa kuti hama hadzina kunge dzakaita communication nanamatai kana kuita communication nesikutibatanidzana mukadzi ngaafunge ngauya mukadzi ngauya because hatifani kukomplikata matters kuyaya pamata because at the end of the day tikudhira neestate yemufi mutemo unoti muridzi weestate kana mufi auya is the surviving spouse and the surviving spouse ndiyo ipi irama saka motikari kuSouth Africa kana motikari yadzorwa maisa mari motikari yadzorwa mukadzi uyu ndiye achapiwa chii motikari apiwa motikari mukadzi uyu ndiye achaona kuti motikari iyo ichasvika sei kuno kuZimbabwe because mota yamuti inodzoka kuZimbabwe aibhadhara juti kana chibhadhara juti ada kubhadhara juti ndiani ada kubhadhara juti ndiani kana yaida kuya nedhiziri handiti ada kuisa dhiziri mota macho ndiani akamona ndizvo it's not about the issue yongoti tarikavha motikari yes tarikavha motikari handika asi kana tarikavha motikari pane process yekuchitanga mai kuti mota iyoyo ichisvika sei kuZimbabwe ini ndosaka ndatika haangaiti communication nemunhu yaasingazivi handiti tati mukadzi wacho arapa handiti pairwara hama yenyu mukadzi anga aripo pakafa hama yenyu mukadzi anga aripo handiti property yanga ine hama yenyu kuSouth Africa mukadzi ndiye anoiziva handizvo saka iyo zvikunetseka nei mukadzi ngaende anongedze zvinhu zvake ivi nyangwe zvikwereti zvekuSouth Africa zvehama yenyu nechii anoziva zvikwereti zvemachokwadi mukadzi wacho mwamwe wese zvatikutora yese kunyepa mwe kwacho mukadzi wacho kana achitaura chokwadi uyu anofanira kunge achikudzai chokwadi chachacho kuti murume uyu angaine here mari yemurume wake kana achiziva chokwadi kuti murume wangu anga nechikwereti chechii chemurume wangu uyu nefiga anoiziva mukadzi mukadzi wacho wakaonei pa 4,500 why 4,500 makapa mai wemufi rather than kupa mukadzi wemufi wakapiwei pa 4,500 makapiwei pa 4,500 mari yanga ina mama yangu hamuna bvakana senzi saka muri kutii manje awana wakaenda nemurume unoshanda motikari yeSouth Africa murume wacho wofa momutimi mota zvese zveSouth Africa nemafindi nefinga zvei kuno moya mari yacho imini manje moti yamari yacho manje uyu aruhei nevana uyu nevana wemufi wacho anohei
hazvigadzisiki wai kugadzisirwa izwa izvo ndinotaura zvemushamiro. isusu ndo zvanomira Ndiani mai? Ani zita kuno zita renyu. isusu zvatotaura zviri simple handiti imimi chibata ichi batai hama dzechi dzemufi hama dzenyu mimi dziri kupi dziri South Africa madzibata hama idzodzo dzonobatana nemukadzi upi uyu mukadzi wechi wemufi handizvo waikoko wochibatana nanamatai muri kavha chii uyu achingorikavha motikari achingoisa mumaoko emukadzi nehama dzenyu uyu abva abuda mukati menyaya dzenyu kuti motari ichasvika sei kuno isina uyumbeki izvozvi so kana muri kutrustana namatai kuti namatai haasviki nechii nemari munotsotswa handizvo uyu mukadzi uchimupai mari yacho atakure mari kubva kuno kuenda kunaye kupi South Africa unosangana nedzimwe hama unosarinda mari yekudzi hama uyu paanoita communication nemuridzi wechii motikari youya mari dzodzoswa makabata mari dzani zishomba chinogona kunge chiri kutoitika ndechekuti Nyamatai akutomuka because mukadzi wake haana kubenefita Brighton automuka because mukadzi wake vanhu vakarisivha mari avo hawana kutaurira hawana kupa mukadzi kuti ataridzewo otherwise kwaakutobudira mhepo iri kuti atanga kutaura kuti zvadi even nyangwe kana Brighton muruti Brighton angachirwiswa kuti mota yake inofanira kusvika kumusha ioneke nehama yaonekwa nehama yobva yaita yani yasvika motikari kumusha vhuvhu driver makiyi enyu aya ndadzoka Joburg ya nimotokari yemukadzi wake mbuya imi mbuya sungaiweya kubatsirei mbuya kubatsirei mbuya hamutauri kuti mota ida kuchengeta mhuri yake mari yake ida kuchengeta mhuri yake imi makabata zvinhu zvavo munotaura kuti mbuya hamusi misurviving spouse yaBrighton hamusi mukadzi waBrighton murume waBrighton mirai muudzi mbuya ndinoda kubatsirwa hamusi surviving spouse yaBrighton saka paestate yaBrighton surviving spouse ndeuyu ndiye muridzi weestate nemwana wake ndio mabeneficiary saka zvinezvo vane makawadi zvatudzwa kuriparidzotira mupindura zvipapa mukadzi uyu pakashaika murume wacho wabereki wacho wakabva watora mwana wabva waenda kunyaya kumba kwavo izvozvi zvatuya kuno kuti kumutora kumba kwavo kuti ave kuno kudai mwana wacho hwani ndinaye hwani anayo asi havana kuramba saka kana akarambana naBrighton dai mutaura kuti uyu Brighton akafa mukadzi uyu arambana naBrighton taiti anga musha kwake she is not entitled to benefit from this thing asi akafa uyu Brighton ari chii wari wese naBrighton so it means kuti zvinhu zvese zvawakashanda naBrighton ndezvavo imimi kuti hamugadzirisi zvinhu zvake makazvibata imimi mutori nayo tisi hamuramba panzavo mamanyurirana pasi movha matogamuchidza muroora 4500 movha matobatana nehama dzenyu dziri kuSouth Africa muroora wakuenda kuSouth Africa nehama dzani dzenyu handizvo wobva waita make sure kuti uyu mukomana uyu abatana nemukomana nechii motikari woya wochinja wosangana wopana mari semapanani wakata sei wakaita handichiya iyi motora motikari yenyu nemakiyani enyu mochidhisaidha kuti taakuitei nemotikari
pamwe mufi achabuda futi outright uyu ndianofuna kuti atenge motikari yakuchiitengesa iyi saka mochitsvaga futi bhaya imimi asi uyu abuda mukati mekwestion because ndavakazotaura imi muri kuti uya nechekuita nekufa kweuyu asi urunzi uyu paakabuda kuda pamunhu akati aiwa handina ropa ranga asi nyaya dzangu ndedzemari nezviro zvangu asi uyu haana kuuraya chii asi nyaya iripo ndezvinhu andizvo saka zvinhu izvo ndozvota kuti chidzoserai zvinhu kwazvinofanira kunga zviri chii zvinhu motanga futi pai panyowani wana avo wari 2 avo ndo waridziwe lifa resera muvuvira wana iwowa zvekuti mukadzi akadzokomba kwavo asi akaramba nhaka mamuna nhaka makanyima mvura makambombo here mvura aiwa akanga zvamangoritaura ipapo ndinotaura pakaenda kuita confuse vakadzi vakanga vatori 2 umweni wacho akauya anga akaramba iye akarambana neyaBrighton akabva ati uyu achida kugara pasi kuti apuhwa zvirango zvidini zvifambe uya uya akabva yakuita disturbe vakatoti wowo anabereka acho varipo vauyu vakabva vasvika pautora mwana wavo vatoenda ipapapo tingati hatichaziichakanoti aida kugadzirisa kuti problem ipere panguva yacho ane problem ndini because you knew very well kuti uyu mukadzi uyu akarambana naBrighton mukadzi wakatoona Brighton arambana neuyu ndeuyu saka zvomaifanira kuita as a family maifanira kuita stand behind musikana uyu kuti ndiye mukadzi waBrighton but imimi kufamily kwenyu kune matsotsi pane anga ari kuda mukadzi wakaenda uyu ndo wakamudaidza kuti uya varunzi vangu repachistory ndindandiripo vamwe vanga vari kuku ndevanhu amuriri vazukuru asi tiri ana baba izwai bambo ngatitaure pamuka zvinhu zviri zvisingapesane simba asi zvekuwakana handiti mukadzi uyu simba rekuti auye achidzongonyodza mumusha menyu imi muripo makatarisa mafacts munawo mamwine right ekuti nyange mapurisa torai munhu yabve panapa ruri mambo ndinoda kutaurawo nditiwo inini zvinhu zvakaitika ndirini ndiripo ndakaita confusion onazvo ende zvakandishisa asi andakatombozvionawo sinzi ndakagara ndakaviga vanhu vakuru ana tete nana baba asi andakamboona nhaka inogweva musi wacho ivowo chinzwa narubva kuhwana ende patatu tinoda kugara kuti tichiita chiwanhu chedu pava paita confusion nekuti vabereki vemudzimai wedu vakanga vatoshatirwa according nekushatisana kwanga kwakaita madzimai ega vakabva vatora mwana wavo muusiku pautobuda tovatatumana samukuru wedu isusu anonzi security ndo vakateera namabuya mainori vakasvika vakatambirwa nanatezvara wedu chinzi zvanga zvaitika kuyakuya hatina kuzvifarira isi tazosarawo takatorawo mudzimai uyo akanga akaramba munin'ina wangu uya tikati ona wakanganisa zvinhu tingazogara sei pasi kuti tiwirirane tidai haana kukwanisa kuzobatika avo vacho hatina kuzokwanisa kuzovajoinidza kuti dini tibatane tatitori pakuti taakuzoti tauda kuti toda kuzoita zvenyaradzo tauda kuita panyara ndo patatarisire kuti tichazonge tichigadzirisa mhuri yedu kuti tinyatse kuzwa kuti ichafamba sei ndo pakabva patobuda izvizvi nenyaradzo yatisati tadini taita ende tisati tagarawo futi pasi ezefamily saka tiri kukumbira kubatsirwa pakadare kwete kuti takashaisha apa patoshaisha tisingazivi mira izvaipamuzanuda ndiri kuti miri handiti zvandikuedza kutaura zviri very simple zvandikuedza kutaura wakadzi wakawanda wakarambana nevarume especially kana wariwo wakaramba varume murume akazomboita kunga waakununira mbichana asi madzokerere pasisina ndipo paunozwa kuti musi wakafa munhu ndo musi wakadzoka mukadzi wanga akarambana naye these cases taane makesi akawanda iwa ekuti musi unofa murume mukadzi wanga akarambana naye for 15 years anodzoka musi wacho kuti ndini mukadzi wacho asi unoona madambudziko riri papi muri inotaka kumutambira munhu iyeyo kuti azoshiwa mukadzi wake aiwa mukadzi wake mukadzi wake asi munhu mufi uyu ane 15 years kusvika azofa asikagari nechii nemunhu asi imimi wapenyu wasara ndima hakuenda kumutambira kuti azoshiwa mukadzi wake idambudziko ritoda vanhu vakawanda ivyo idambudziko ritoda vanhu vakawanda ivyo ende zveshuwa changamire ndinozvitenda nokuti panguva ipapo tiri parufu ipapa
ndakanetsana nanatezvara iwo mukadzi wekurambana vakatobata vakwambo wangu inini vanoti vakwambo hanje dzangu dziripa dzakabatwa bvatsaendeswa kusese vanhu vaizivikanwa vanga vasingazivi kuti inini ndini ndakamira sababa panguva ipi iyoyo vakatorwa vakwambo wangu vakaendeswa kusere vakaenda kubhadhariswa $20 achinzi hamuna kuti shuma sei kuti mukwambo wedu wadini ini handina kuzvizi ndakandisipobaide vakatobhadharisana vega kuseri indobva ndavabata indakabva ndavabatawo inini ndikati sei muri kuita izvi takatombonetsana tega takazotorwa dare navachiwanza nemhuri yekwachiwanza vataendeswa kunext vatatanga kutongana makabhadhara admission of guilt saka pamakangobhadhara admission of guilt ndivo makadzosa mukadzi wemumusha aiwa vakabhadharisana vakwambo vega iwo vakwambo simba racho vakumarovadepi vakabatwa vasingazivi vakazondidaidza ndo pakaita kuti ndizotadze kundikati dzosai ndine passport yaBrighton ishe ndokumbira kuti watambire passport yehama yavo wakaikanda kumba kwangu vese romba kwangu akakanda ndiani handikwanisa kugara nechinhu chemunhu akafa kumba kwangu akakanda ndiani aiwanidziwa kwazi mudzima wakakanda passport kwazi munhu akabudirwa akakanda passport vangu kwangu makabudiwa ndakabudirwa anomubudiwa shuri uyarapa mupei ipa passport yaBrighton kumukadzi wake ipa Brighton kune mukadzi wake passport yake asi mudzimu wainezvakatara izwai nguva zvinonga baba ngatimuve garai pasi amunotongoya kuzuka kadzingira zvachaenda kusaku muruzanduzvare muruzwa bambo onai kwatiri kuenda muri kuona bambo zviza tuti onai kwatiri kuita sei kwatiri kuenda tinoti tikorekte handiti zvinhu zvisina kuita zvakamira zvasinomira zvakadii zvakanaka kuti zvimire zvakadii zvakanaka muruzwa ndizvaduza saka zvandikuedza kuti apa tatogadzisa ipasipoti yadzoka kupi kumba andika that passport here handingange ichidiwa South Africa kuti iburitse dzimwe mari nekuita sei noita sei handingai kuenda South Africa ichanobudisa mari iri in the right hands dzinofanira kubata chii mari titesa ndii saka passport tadzosa ini chandada kuti munitaura izvizvi chachikuti izvizvi vandakambuya kuti mari wanayo mobva muda panze apo mbuya wobva abudisa mari dzake 4,500 wobva pamuzukuru chii wobva pamuroona mari yani yake mubva pachitoronga itinara rinyi kuti muroora rusumuka riini arinosangana nawo kuSouth Africa riini wachabatana sei nanamata yekupi kuSouth Africa musi upi motikari yodii pane nyaya yamambotaura yofunga vanhu vazoyega yekuti mota iyi ichakliwa nani uyati uya nemajino ati azi mota kana yapo toonai kutamba ndizvataura ndiwe ndakuzati muteereri ini ndati kana mati imimi muri kuti tibate hama dzedu dziri kuSouth Africa hazvinetsiba hama dzekuSouth Africa dziri communication nenini ndopandadayira ndikati kana kuri kuti kubata hama dzekuJohn aiwa hazvinetsiba dzinobva nhamba dzinobva kwendini tibate chinyi havari kuJohn avo kuti zvizoite communication yakadini ndopandiri kurwa kwete kuti ndati inini zvinouya kwendiri noti zvinouya kwamuda mati inini hama dzekuti abatane nazo mati kana motikari yatengwa yadzoka yapo tinoona panooneka zvokundati kutaura asi mafungwa tanda kuteerera ndo zvamataura kuti mubva mabva manatsobatsirika zvakakwana inenge ine zita rani mota iyoyo iri kuSouth Africa kuti kana ine zita raBrighton ndiani achamira achiiklisa achiipinza behalf of uchataura ini ndoda kukupai pfumba dzekuti kana maakuita zvamuri kuita ka bcause munogona kuita madecisions ekuti muda kufikisana imi maimbobatsirana muri hama nehama including nemukomana uyu bcause hama dzamuri kutaura dziri kuSouth Africa ka pakarwara muBrighton
awanga wasipoka uyu wanga ndiye akasvika pakuzoenda nemunhu munhu aizopedzera mujobheki aizoita emergency yekupinda muchipatara hama dzadzisipo ndandida kuti zvandanditaurira kuti tiri kuita chinhu ichi pamwe pacho mukatarisa king cape ford yamuritaurire ne4500 yaminayo pamwe ne2000 munomu munoenda kotora king cape wararimo vamataura nemudzimu wenyu wamuritaura nezvauyo mobva matoisa mota zvamuda kutaura zvekuti muda kudzosera mari uku motora mota uku muchabhadhara 8000 duty inini handitoda kuti muite decision ba ndati toda kuti mubve munomu muruziva kuti zvamuchaenda kosangana nazvo pamuchazoke maenda maane 95,000 muri South Africa muchatenga Ford Ranger here asi pamuchauya kunoku endei kuzimbura mobvunza kuti Ford Ranger King Cape inoita mari ijuti munozwa zviri very simple endei pazimbura pakutara vanokutaurira kuti yegore rakati hati zvine zvikunonzi import yekuuya kunoku inofanira kunge iri less than 10 years endei mobvunza kuti mota iri less than 10 years iri King Cape inobhadhara mari ijuti mobva maziva kuti tumwe tunhu twamuri kuitirana pamwe munozozviona kuti kana zviri zvinhu zvabuda pane munhu ari kudirwa zvazvakangonaka kuti munogona kuzvigadzira futi at level yekunoku motoenda kotenga motaura neari kudirwa kuti wona shamwari kuti wona iwewe wakafa hausiwe ndiwe waifanira kumiririra pabhodha ndiwe waifanira kudai saka mazita ako kuti tachiite zvinodini zvinonetsa tapiwa mari taakututsira neyatatodaitisa kuti titenge mota mupi muno tireplace mota yako wochizotitaurira kuti tofamba sei nemota yako takazvizama zvese zvemambo wangu chikumbira chimwe chinhu kuSouth Africa munoruza zvese saka itango kupeni kuchienderera emberi munogona kuinotenga mambo mataura asi mataura takazviita mambo takatozvikumbirawo handitika tichigara pasi nemudzimu yedu tichida but ava wacho ava taida kuti titaure nawo tiri pamwe chete havaisabatika taida kutozvikumbira kuna mambo titori kwamambo chikomba pasabhuku chikomba asi haana kuuya weikwanise kuita ava vachina basa bcause mari ina mhai mari yemota ina mhai asi mari iri kuna mhaika mudzimu wanga uchitoti ibhonasi mari yangu zhinji ina namatai saka mudzimu uramba uchirwa uchiti mari yangu ina namatai isu tanga tingofamba nezvaitaura mudzimu handisini ndaifoseredza paini kuti tipe mari ngatitongesei chinhu tinoterawo zvitera chinyi ari kubudirwa isusu unodzaunyudzwa nemudzimu ngatidaisova toda kuti zvinhu zviite toda kuti zvinhu zviite zvisekuru tikaramba tiri kuramba tiri panyaya yekuti mudzimu muri kuti kune mari yangu kuna namasai usingapi figa yekuti mari inanamatai imari yakati handi zvinonakidza nokuti tiri kudzingirira mhepo because namatai akabudisa 1,500 rands munoiramba here hatiirapi kana iri iyo yaikasara hando zvandikutaura kuti aingoona problem yatinai tikuti mudzimu ngautaure kuti namatai ane chinhu changu chakati 1 chakati 2 chakati 3 chakati 4 uyu handisi wochibhadhara kuti mune zvekutaura nemudzimu kuti chinhu zvako zvinozviziva here iwo kuma kuti chinochiziva ichi handichidii tv yako ndakatengesa ndidawa kurapisa wobvunzana hawakanyepa kuti wakatengesa tv haunombotengesa uda kutirapisa ba wakangotengesa ukatora mari yacho ndipe mari yangu ndiyarudi wachitaurirana wari chii andikamo imi muripo as witness because right now zvekuti tiitira kutanzi mudzimu uri kuti mari namasai une mari yangu how much wakataurirwa ari akataurirwa mudzimu aitaura iyo achiti uye akazokumaani 10,000 hatiziba mari ane maasisi mari aina masai how much do you owe Brighton pamari yaBrighton how much do you owe Brighton andikureti Brighton
mari pamari takatekesa motikari 5000 ndiyo takashandisa. Haisiye motikari pa. Imwe mari muzione mari. Andina mari yaBrighton andinokoreta ka. Andimukoreti Brighton. Ndimukoreti. Izvo. Asi tiri pamambo makati kudini. Kana tizamogadzisa ukama. Kama wacho megadzirisa ndinogadzisangani. Ndosaka ndikutaura kuti mudzimu ngautaure kuti mari yakati. Because uya mutaura ndakatoonana namabushikomo. Ndikatoona vanhu 8 wakaenda kusaiti. Wakasvika kanitaura kuti gadzirisa ichi ukama. Kuti mugadzise ukama chingobhadhara mari kuti mugare. Ndo pakabuda figure ya 10,000. Figure ya 10,000 haina kubuda kunani? Kuna Brighton. Yakabuda ku iri ishi yekuzi azina chikomba. Vanhu mugarisane zvakanaka. Bhadhara something. Anoona nyaya zvaukomplicated yacho baby. Handiti uri kuti ana chikwereti. Handiti Brighton ngafaite ngakuno uyu. Achimubvisa uri mari yangu. Kana uri mudzimu. Kana uri mudzimu. Ngawe passport akaenda kucheta passport but asipati tsai. Asi uri mudzimu akaenda kucheta passport nani? Izwa ipapo unoita sei kuti mudzimu unobude? Mudzimu uti Brighton abude munoita sei? Unoita sei kuti Brighton abude? Unosodi kuti abude nasina matai uri kuti. Ngaabude Brighton atalapeya taurina matai. Brighton uya apa tinaure. We want you Brighton. Tokuba kuti ichaizvo munoita Brighton abude ataure munhu wake arapa. Timubatsire. Wozini wacho nharo dzenyanzi ndoko hadzina kwadzinotibatsira nadzo. Tiwedzereke hamutozwisisi mukoma imi. Kutura kubatsira ibati muramba muchimuoma musoro muchidzosera kumashure. Itai kuti abude apa patitaure naye namatai wacho aripo apa nyaya ipere. Handizvo here? Aiwa unobuda zvaita sei? Vanhu pawakabuda pacho zvakabuda zvinhu zvepassport zvakaitikawo zvamautorero akaita wina matachi. Ina handisaiziva. Saka kuti ndibudise mudzimu inini maakunipanikidza zvisizvo. Chachimbunyikidzwa. Saka why you say kuti itai kuti abude inini? Ndikuya tauya kudareka izvi. Tikuitirana nakuru. Endei panza Brighton abuda kuti pedzi nyaya. Endei panza.